Ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. Aiwa nhasi tiri munomu Kobulawayo handiti nhasi tiri kuno Kobulawayo kwandauya kuzofambira nyaya dzachona. Nhasi kwatikuda kunge I think mese muri kuzviziva kuti Uncle Saint vakabirwa mazuva achangopera iwawo handiti but ndinoda kutenda zvakanyanya nekuti mbavha dzakatibira aiwa dzabatwa handiti. Just a bit of a background kuti chii chakaitika inodaiwo ndisandakudzai zvizere. Kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you kuti aiwa subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to go and follow us on our Facebook page, Saint TV. Also, on TikTok, unongono follow Uncle Saint. Chidaro. So nyaya yakaitika ndeyekuti ndine vamwe imwewo kapu handiti yandakanzwirawo tsitsi muguruta reHarare. Mushure menguva andaapproacha vachikumbirawo help, vasina pekugara, vasina zvekudya, vasina chekupfeka. Then I decided to take them in. Ndo ndaenda ndikanoaccommodata kumba for almost 3 weeks. But zvakazoitika ipapa zvinopera mushe vazodecide kuti rimwe zuva ndisipo, vakazodecide kundibira handiti, and then vobva vapa mari, vobva vapa laptop, vakabawo nezvimwe zvavakatora zvavakanhonga vobva rova pasi. But so zvatakazoita nezuro ndakabva ndaripota case nezo midnight handiti. Zvadaro after reporting the case I posted on Facebook. Ndofunga nyaya yacho muri kuiziva. Zvadaro havana kuita 24 hours vakabva vabatwa, but kubatwa kwavakaita vakabva vabatirwa muno muBulawayo. Ndosaka ndiri kuno kuBulawayo, ndokwatatoуya paBulawayo Central Police, ndokwatatoуya kuti tizovaona. Tavaona tobva taita kuti tivaescote pamwe chete nemapurisa tichidzokera navo kuHarare, nokuti nyaya yavo nyaya iyi ndakairipota paHatfield Police Station. Chinoda kuti a big shout out kuHatfield Police Station, a big shout out kune mapurisa andinofamba nawo handiti. Aya varume vane rudo, varume vari kuita basa ravo nemazvo. Ndina Constable vanonzi Ivo Simbi, ndina zvakare vanonzi Constable Maposa handiti. Ndichida kuti a big shout out kwavari. Nyaya iri kuitwa naConstable Moyo. Aiwa ndichida kuti zvakare kuna Constable Moyo, thank you very much nekubata nyaya iyi zvakanaka handiti. Also ndichida kuti a big shout out kuBulawayo Central Police handiti. So aiwa mapurisa edu emuZimbabwe aiwa makatikoshera zvakanyanya macitizens eZimbabwe maratidza rudo, nekuti kuti vanhu ava vanga vari vanobatwa. Bhazi ravakatokwira takatozofonerawo aiwa vaburuka mubhazi rakati vari kutaura kuno vari muBulawayo. That's how we knew kuti vari muBulawayo. Then isu takabva tafokasa mazosi, tikabva tafokasa maziso edu nenzeve dzedu muBulawayo. Havana kumbofamba kwenguva yakareba. Around past 2 nezuro vakabva vabatwa panonzi paComputer Village. So aiwa ndichida kuti team Computer Village aiwa makaipa handiti, aiwa makanyanya. God bless you so much. Thank you very much nekubatirana nesu. Thank you very much nekuita inonzi citizen arrest, nokuti vakatozobatwa nekusungwa nevanhu. Mapurisa vakatozouya aiwa vanhu vatovasunga. So aiwa thank you very much nekunge muri munomira nesu paSaint TV. So from here takuda kuti tichidzokere kuHarare, kabva muno muToagweru kwekwe kadoma tichidzokera hedu kupi kuHarare. Ndinongokurudzirai kuti hama dzangu pakaita dambudziko sakurumidza kungotaura zviri negative, sakurumidza kungotaura kupa munhu mhosva kuti yese wakazovabetsera ungabetsere vanhu. Aiwa zvinowanikwa handiti. Zvinowanikwa. Chakakosha ndechekuti tatodzidza izvezvi. Mistake yangu iwo wadzidza kubva kwairi. Zvakare ndichida kuzivisa kuti varitori pawanted, panotori nemawarrants of arrest vainawo, panotori nemadhoketsi akatovhurwa vari kutotsvagwa. Vaviri ava vane mhosva dzakawanda dzavakapara. So maybe kunge vari vanobira Uncle Saint zvakangoitika kuti vakurumidze kubatwa. Ndonyaya yandangondiuye kuzokuzivisai zviri kuitika panapa. Ndichida kuti big shout out kuna Roxine, nhasi kufamba naiwe umwe wacho Roxine handiti, ndiye ari pamushini. Chite big shout out to you
from Uncle side, the only Zim Uncle change chikupai ma-updates kuti what's going on. Also don't forget to follow our Facebook page. No, ndokwatiri kukanda nyaya dzachona dzese tichatoita live manje, so go and follow our Facebook page kuitira kuti unge uri unonzwa ma-updates ese. From Uncle side, the only Zim Uncle for now, nchiti much love and God bless. Right, Civil servants ndauya ne-good news. Good news kwamuri from Shazin Technologies. So Shazin Technologies zvatakuita ndezvekuti tiri kupa zvikwereti kune ma-civil servants ese at zero deposit. Handiti chaunokwanisa kuita ndechekuti kana uchida ingava foni, ingava laptop, ingava iPad, ichingava chii chine zvekuita nezvetechnology, unongotibata panhamba dziri pascreen, isusu tobva takupa gadget rauri kuda. Izvi tinozviita at zero deposit. Also kana uri kuda furniture from Bruno Furnitures, tabatana zvakare neveBruno Furnitures, unokwanisa kungonotora chikwereti at zero deposit, wotanga kuzobhadhara mari yako zvishoma nezvishoma. Asi zvaunongoita iwewe, unofanira kungotanga watibata panhamba dziri pascreen. Gore richipera kudai, kana wanga usina kutenga masofa, kana wanga usina kutenga zvaungada kutenga, tibate, isusu tobva taita kuti zvinhu izvo zvivepo, and then upenyu hwako toendera mberi. Idhiri rakanaka randangoti ndoyozokuzivisa from Shazin Technologies.